Mumwe wemasocialites edu emuZimbabwe anonzi Shelter MacBolan zvinonzi akafanisha mwari dzake mbiri Shamie Rukarwa naZoe mutsaona yemotokari kuZanzibar vachipemberera zuva rake rekuzvarwa. Shelter MacBolan akaenda kuchitsuwa cheZanzibar kuZanzibar Island kuTanzania svondo rapfuura iri kunopemberera zuva rekuzvarwa kwake birthday rake. Aive aenda kunokwezva vashanyi sezvo zuva rake rekuzvarwa raive nemugovera 16 March. Shelter akaenda neshamwari dzake ku Royal Zanzibar Beach Resort. Uko kuri kubuda muvideo akapfeka jira dzvuku achitamba neve masai avo vakaita kumutenderedza achigwedebudza. Gare gare akachinja ndokupfeka direzi rake reblue kuitira kutorwa kwemifananidzo kuratidza kunge miriyoni yemadhora. Nechipiri 19 March nyemwerero yake moyo pamifananidzo iyi yairatidza kuti munhu aifara achienjoya kupemberera birthday rake uye akange asingazive zvaizoitika mberi kwake. Musi uyu muZanzibar akapinda mutsaona yemotokari yakaipisisa. Hazvisati zvazivikanwa kuti sei uye chii chakakonzera tsaona yemotokari iyi, asi iye nevamwe vake vaviri vakafa mutsaona iyi zvinosiririsa. Shelter perished days after celebrating her birthday in style. Rest in peace, Shelter MacBolan, Shamie Rukarwa and Zoe. Our heartfelt condolences to the family and friends. We are broken. Fly high, queens.